pamusoro yechangamire ndauya pano ndine nyaya yekuti ndinoda kubatsirwawo. Ndine wana wandakazvara 3 Typhoid Larina, saka ndini ndakasiwa nababa wakasheka 2016. Saka ndinogara nawo, asi mukugara nawo ndine matambudziko andanga ndichisangana nawo. Wanawa wanongoita kuita kwasikanzwisisiki. Musikana anopota achidonha ari kuchikoro, anga kubhodhi anongopota achidonha. Mukomana anoti tikamutsvagira nzvimbo kana kubasa kana ipi anongodzoswa, ongoti ndadzoka ndizviti zvirongofamba sei, ndanziwa shaishaichi kana kuti zvakadai. Saka 2023 ndoshandira Shumanima, ndokwandinogara, ndokwandakasiwa newana, asi wana vaigara namama wangu Bocha kwaMarangi. Saka 2023 ndaona kuti zviroramba zvichienderera, ndakatora vana vandaenda navo kuna tete paDC anova ari Maria Marimburu. Ndati tete ndauya pano, ndauya nenhau yekuti vana ava zvavari kuita inini handisi kuzvinzwisisa, zviri kundinetsa nekuti ukada kuti udai vana vacho havasi kutonzwa, havasi kutoteerera kana samai semunhu akabarawo vana kuti nditauriwo navo vachindinzwisisa samai. Saka musikana anodonha, mukomana behavior yaanoita anongopopota, akangofunga kuenda anongoenda, haadzoki, achipota achidzoka, unozoita zvekutombomutsvaga. Saka ndiyo nhau yandauya nayo kuti ndibatsirwe. Dziri pano. Wakadzita kuna varume makamboizwa iri nyaya yataura maiguru takamboizwa alenenyazo maizwa vachiti asi mazwiri enyaya manje maiguru uyu aitora wana sekuti matsananguriro aiita zvaingotasvika pafuno aitaura sechituko, rapisai wana wenyu murikanda mhepo kuwana wangu, rapisai wana wenyu murikanda mhepo kuwana wangu. Saka sekudaro zvava nemusikana unodonha uyu, isu semhuri wese kwanyazungu, wana wese kwanyazungu wacho, wana wese eze family hatizivi kuti kudonha kwanoita kudonha kwekuti unodonha achibudirwa here, unodi ndongotaurwa semarango namai wake iye naiye wachoti pane chino chambowa ndo chanotitukirira ndicho rapisai wana wenyu chakudzosera wana wenyu kumba kwenyu ndo matsananguriro anoita. Uyu mukomana uyu mukororo wangu iye wacho, mushuwa mukoma wangu akashadwa musiyakana, asi starting from ari form 1 akatanga problem yembanje ari pabottom, akadzimba ari kumarango uko ngenyaya dzembanje, chimbobatwa nembanje dzainadzo nacho chikomutora akazonelai kuchimani ichidaro. Then after that akatanga kupinda muguka, apinda kuita zvemadrugs zveguka izvi, takatanga futi kuti mbuya wacho pataiona naye one mwana wenyu akudai tombozama baba kukanzera, tichida kukanzera mai wacho aititi imimi muruzive zvamakaita pawanawo kufa kuti baba wacho ndimakaisira chini wana wangu mhepo kugadzisa zviri kumusha kwedu chizamataura mai ona zvinoita guka izvi, guka iri chiro chinonetsa hachizwisiki baba imi munogona kurohwa ndiye kana iye mai wacho aitukwa ndiye kuita zvese zvake ndiye mukomana uye mukomana. Saka kunyasa kuzwanana panyaya dzacho nyasa anouya newana kuti andauya newana sefamily mumusha kuti ndauya newana zvidai asati ambozviita, asi mazwi basi epafoni ekuti kana pane chiro chanetsa ndo chiro chanofona uchiita zvekutupurira chamupa wana wenyu zvichadaiwo. Last time yakazongonzana ngata maiguru sezvo muti mwana kudai chimbondipewo mukomana uyu ndimbozama kumbomurapiso ndimbono zvinhu zvirikufamba sei. Kushuwa ndakataura naye akandipa iye wacho anga aripo vatamboti ngatimbondie kodini kumbozwa tiri jese taenda kodaro pataenda kombobatsiwa patakaenda kombobatsiwa wangopiwa zvikumbozi ngatimbodai bozi ndakaenda kuti riri guka hatiziva kuti riri mhepo dzemumusha medu dzemunotaura hatichazviri chipinge chedu hatizvirambi kana dziri mhepo hatirambi mhepo dziripo shuwa chambe tombodini tombobatsirwa shuwa akauya tikafonana tikaenda kodini kombatsiwa hapana ndi chatakambotsanangurwa vakambopiwa mvura dzakambosinde mombodai mozodini mozodzoka futi. Then pakuzodzoka futi vataenda futi vapiwa futi mvura dzikazi mozodini mozodzoka futi pakuzodzoka futi kechitatu kuti azokonzera kuti auye kuno ndakanda kuenda ndandiri kubasa wayo daro bandabva kubasa bandifonera baunini kwataida kuti tiende kuweka ndikati ndiri kubasa bandachinja futi basa bozi basa rangu ngeremongere kundoisa zvimatailes zvepasizvo vanaenda futi kuchoko vanaenda maiguru takazosvika kuona uyu mutaundi nditobva basa ndikudauya kumusha watsumbo pera
ndikazi ngemunini namwe mutengesa mataya mutaundi bambo tapiwa uripi urizviridza suku anga rikumbira sadza kuchire kuti asanga akazvimba fesi ndikati mhanya pona uye pana patidi timone batoviswa mukamotika bhayo ndikati bambo chinyi akatodhakwa ngemadrugs ake anga ajera chinyi bambo tichitomukhanzira usadaisada tombotora tombomushishidzira ngemuti usati ari baona wabva wasvika vakukumbira nesadza here wanabve kugare kana zviri kunetsa kwana mbuya unoenda zvinona baunini vari mutaundi kunana mukoma wakadini wakawanda whatever ndachifonera mai wake ndikati mbuya munofarira here ndikazati right uyu murume wenyu uripi ndikatotora sekutoto anoziva kuti patune zvinhu zvakatozvotowabhowabho ndikati murume wenyu ndine murume wenyu panapa mutaundi manapa ndikati muripi ndikati tiri kuaptaundi soso panotengesa mataya papa imukoma anopasi yake amirepo mudini chitomirai naye kudini rumhanyapo adaro izvo shuwa anonoka pakabva vari motika kaya baba wake uyu namai wake nehanzvadzi yake wasvika atotogara pachitebhu tikagara tisanangure ndiziva kuti mukomana urugara kumba here urugare anodzika kuti baba wachino pakabva anosvika tondomhoresana vatomira obatoti anoikwanyazvo mhepo dzemurisa pamwana wangu this is last time ndikazvo zvino zvizi ndapesa kutaura nemi handichatauri futi nemi ngemhepo dzemurisa pamwana wangu hatinokwanisa kuda kutsanangura naye kana kumupindura tikati tikazotsanangura zvinozonga taupindura mazuna napezvara vatanyara mai ake ndiye takasara naye tikati mimi mai mukasodaro kuti petinati mwana panenge aripo mukati mhepo tinomubatsirawo sei sana baba wacho kana sehama dzacho kuti mukati mhepo iye chabvarisa ndikuitira mhepo saka beta ndite continuous nezvendinoita asi dai muchitiwo nyangwe mukatitukirira mhepo dzedu uyu mwana usipoba pamwe zvinoita chinhu zvetinona hapana wanokwanisa kutizwisisa akasi mwana ida kuchienda kwamambo mutasa komangara mhepo dzenyu dzemurisa pamwana ngozi dzekumusha kwenyu makaripa here chiti bhotora zvakadini zvakawanda zvisinei ndakambobatikana pandachizoti ndiganichifonere uye maiguru foni yake anakuita baba azondifona ndatokumusha maiguru ndo zvatazodini zvatasangana nazvo maiguru akutondipopotero bamunini shuwa itori nyaya yekutoti mimi hamusi kuita unini care nemwana batikati zvandakazama kuita saka ndakaita romwere kuti chimonipewo mwana ndimuzame kudini kuita hausita care naye ba urambo ndiri kubasa ndikati inini mabasa angu ekumboti 2 minutes panombovunika ndoti ndomboitawo ndingadafolowa here murume mukuru ane 24 years ko akandibana kuti urambo urindida ndiri baba wake asi ndogonobana mwana asi munhu akuita zvakuini zvakuita bva ataura mazwi atinozwana nabepa bva mazwi ndikati aimi kana maprofita kuenda kana mimi maronga imini sekumba kwenyu takwenda kwamambo kuti asa zvinodini ba azvinoshata ba mimi idini itai henyu bozi tatatoana naimwe mukomana kuri Botswana angataura naye ndikati ora tichauya tichizwa nyaya dzenyu maiguru tichiona chinyi mwana tichigara pasi toona kuti kana paine zvinofamba kana paine chinhu chinoitika toonesana naye mukoma ndo pakabva maiguru atinozwisana naye obva atodini obva atoitawo mezi dzake dzekuya kuno mukoma pakazobva kuBotswana achizouya bo ndikazomupindura maiguru ndakazomupindura ndikati maiguru inini ndaita mwana mudoko nditoriwo mudoko handingakwanisi ndibva ndati kubatsira mwana ndichibva ndazvigonoba ndinowana mukoma chimire namukoma wadino wauyewo tinge timwe tiri pamwe akati yo dai angari mwana wako kudaro yo ingadai ukuenda basa rewo yo ungakoshesa zvebasa rako usingakoshesi zvemwana dai angari mwana wako yo ingadai kwa mwana akafuma akafa ndati mwana tanga nasiri zvinhu zvari kuita izvi shuwa vandasiya basa nekufolowa murume mukuru kubva kumushandisa ofolowa ndochimusungira pabhanderi nomapindura ndakamupindura ndikati aimi kana mafunga zvipenda ingwa mamunta sedini endai ndo pakabva taura namukoma muri Botswana ndobva wata wachitaura apo hatiri kuya ngati inini ndachimira mukoma sezvo ati ndiri kuya muswani musi wa 23 vanotora naye akati ndiri kuya musi wa 23 vatotaura wachitaura tese uyu vakachisvika mukoma wati tichizwe nyaya bada kutanga mutaura maiguru ndakauya chimusendera mameseji haachapinduri kuda foni wange wanhu yekonyazungu haachabati mafoni acho kuda dei haachabati mafoni acho ndopataka apo pakachizoenda kuna mai wacho ndakaita 7 months as rehabilitation chibhadhara 750 per month kumandipa huko akabuda right ndikamutagira nzvimbo kumagamba yekuenda kukosi akatotora driver's license aripo kurehab akabva kurehab ndikamutsvagira nzvimbo pamagamba akangwamba nototi handichatodi aenda papasi zvazodai andipedzi rehab hazvirevi kuti akaenda kurehab akabuda handitika acharegera tsika yake akangowana futi shamwari kana kamukana kekutanga anotanga futi saka chinenge chidiwa mbuya panoda close monitoring yekuti munhu kana amboenda muri yabuka haadi kuti mumupe futi freelance yekuti aite futi zvaangofunga kuita zvaitaimukati mimi ukaimambuya zvaduka alright ngatiwirirana makambofamba ambu because you are convinced I can see you are convinced kuti haasi madrugs makanzi chii pamusoro ikanganiro ndikukumbira kubvunza kuti musikana anodonha madrugs
ndikutaura nhau yevana vacho vese kuti handisi kuramba bachangamira asi ndiri kukumbira ndakaita matesti zvese wakaita ndiri kukumbira kubvunza nekuti inini ndine musi wandakaenda kwatete ndichivataura 2023 December tete ndauya pano uyu unodonha tete vakanditi ndarota baba wacho wakabudisa tsamba kudai wachinditi iwewo nyasha uri kuuya uri muhope mangu uchienda uine wakatsamwa uri uziva kuti Lorraine unodonha hazi ndo pakatitendera kwakudzoka kwaundibvisa tsamba kwaundipa zviri kuitika pawana ndinozviziva asi ndichakudaidza ndataurira wakomana kuti tizozvifambira kuti zvii wakagarapo 2023 saka mazoona ndazoya ndiri kuona kuti vanhu havasi kudaidzana havasi kuungana mukomana akamboenda Botswana naiye nouruzi mukoma wakauya Botswana akagara gore rese ari kuBotswana akamudzosa vakomana tikasangana mutonikazi maita kuwa ndaunza mwana wako uyu chinoitika ari Botswana ini handizochikoni asi ndaunza mwana nekuti ungazoti ndauraisa mwana wako kana kuti chinyi ana bamini ari kutaundi kuno nana mukoma ari kutaundi kuno nana tete chionawo zvekuita nemukomana wandamudzosa ngekuti kukunzi ndokumusiya kwaakaita. The reason I was not an issue nekuti kunze mazwa there was a reason akaenda chikuru manyika ndio kana akachikukuri anozokunze anozofira kunze ndosaka ndati ndimunze kuno it means pane zvaanga ari kuita zvekuti anga akatarisana nerufu saka because of that akati ndati gaidzo mangwana tinozokana saka kuavoida kukana tati gaidzotsere chii mwana ari kuzwa aitire kupi kuno asi kusati reason yacho akakutaurirai here kuti chaangarumboita kunzoko chii vakatanga ndakaenda kuenda ndakamuperekedza mukomana ndaiane mwana ndobva ndamusiya ndakagara almost a month ndobva ndamusiya ndamusiya aienda kubasa vakamutsvagira basa aienda kubasa naumwe bamukuru vari ikoko aienda saka anenge akazoti iyena akazobva kogara pake ega vagara almost 6 months vachigara naye uyu kwabva abvapo kwakogara kwake ega kwanga kugara kwake ega wanga kugara neshamwari akuita freelance dzamataura kuti akuchienda kushamwari dzake achidini akaora mare waienda kubasa pamwe pacho oredzigedza kuenda kubasa achiita zvaanga ari kuita aya ndopakuzomusvika kuti ahambe ende kutorisa license kumba kwabva seya zvese zvangaenda pakushuya naye kuti uyu wakazoshandisika kuzwa kuti ndatoya newe ngekuti nyaya ndaita kuti ndiuye naye wakazonga aenda kugirlfriend akazorumirirwa ninyi nebanga saka ndachoti unozofirepi kunze ndokumudzosa kwaakaita warumwesa wamuri kuona kuti wangana usina kubayiwa nerekeri kana kudzingirirwa nepapanda warumwesa muri kuona kuti wese akamudzingirirwa takambodzikirirwa musi saka zvekuti azi munhu andabva kubotswana nenyaya kuti adzingirirwa neaenda kugirlfriend handizvo paizwa pachirungu reason yamakapiwa ndiyo inonzi ostensible reason mazwa kana ndichiti ostensible reason ndikuti chii ndikuti kareason kangopiwawo kuti mungoti pane reason zvigashire mungogashire asi reason chaichaiichi nyaya chaichai ndekuti mukomana pakaenda kugara achigara kubotswana neshamwari pakabuda kumba achinogara neshamwari ndokwakatanga nyaya dzemadrags nyaya yakabvisirwa kubotswana haisi nyaya yekuti dzidzingirwa nehanzvadzi yemusikana inyaya yemadrugs bosi iye kuzotodzokera kuya kwakaita kuno chiro chakakwanisa kuuyawo nacho kuti auya kuti atambire kuno akaine chigiriki chefu yachakadaro chakabva nacho chekubotswana saka zviro zvangari addicted nemadrugs zvekubhema nekuti counseling yese kubva form 2 ataidaidzwa isusu ngevabereki vake tichenda tichidai madhezi ekutanga achiri mafumu kuti taitomborova neshambo zamatazona kuti tikamba tirova manje hazvichaiti asi isu taiti tikazama kuti pose sewari dzeyowana zvokuti zvaizama kupfunwa bo chiro chaingoti wake chimhepo kuzi mhepo munomisira mhepo murungodai mudai saka isu taima takawatapera simba kuti isusu hatichakwanisi kudini kudaiwo kuti tibatsire bosi chiro chaindaitika ngechekuti tikadoti tisvike tibatsire imhepo tikadoti dai tionesanikana nayo kuti mwana ngatimbodai imhepo akaita musikazwa kuti aita musikazwa kuti aba pakati aba zvakati zvafoneozi mwana asungwa zvakati achimbosiye mwana pamwe akambofarwa pamwe drug rinodini rinombobudwa pamwe akambofarwa kana 6 months kana chini
asi mai chazotifonera mwana itori mhepo itori mhepo saka unze mari pane munhu arotodhiswa mwana akwanise kubuda saka zvinhu zvacho kunyatsa kuwirirana kudai zvina zvisina kuwirirana akatoke panapa imi mhai musha une mhepo ino iri kuti vana vaite weiwati handisi kupfuma asi inini une mhepo vazi vakadini nhau iri kuitika ndekuti kwako kaita baba wavo wakafira vakaita accident handitya vaita accident hapana akambotsvaga kuti vafa sei 1 magara mumusha imo mami nengozi vananyazungu wakamboya kunoko wakatongwa kunoko kwachisimutasa kunoko mine ngozi dzadzirimo saka izvozvo ndo zvandisi kuziva kuti vakazopedza here kuzvigadzirisa sevanhu vemanyazungu ini ndiri muroro handina kuzokwanisa kuenda mberi kwazvo. Inini ndaenda kwaari kutaura bamunindi ndakaenda nawo ndikaenda nawo kwatakaenda tikanobatsirwa tese ivo vangatadzawo kubuda pachina zvakataurwako kuzi mumusha mune mhepo asi iri kusundidzirwa kune vana vano kuti hakusiri namburema vari kuzviziva chokwadi chiri kubuda. Mukasvika pan'anga kana kusvika pamupostori musabve zofe makataura ndiri chirikadzi makataura ndakaenda namba musazofe makataura ndiri chirikadzi because mukango ndiri chirikadzi mupostori watone zveutano kaundipabarika kuti ndamuzwe renyu akamona ndikuwana hamusina umbrella there is no one to protect you. Mhepo dzese dzako mhepo dzese dziri kwako baba hapana baba unodini murimo yenyu yachitori mupenyu yaibhiribva zvemhepo iri vaitomboendawo kwachikuitira baba wanoisisa nyazungu wacho vesevo vasikana nakomana vaitomboendawo kwacho vakazoguma watorana nababa wakatomboya muno wakatongwa nyazungu toba Stephen nyazungu wakamboya muno mudare muno. Alright, imi mbuya kuti muwe coordinate because ndikuona kuti musoro penyu mune zvinhu zvamuina uye musatedzwa motaura muoneke padara movhetwa motaura zvamuda wazotaura kana zviripo kana zvisipo hazvidi maybe ndiko kuti muzorore kumusha kwenyu makuna mhepo kwenyu kumusha makrini bana ndio vanhu vairi ndine rudzi nawo irini umacho lati mutovhetwa bozi zvekunzilokwana ndinouya saka ngatiuye kusatedwa titry kubatsirana tedwa handei